Mhuri yeZimbabwe, zvizvarwa zvemuZimbabwe, vana vemuZimbabwe vopedzana pachavo. Upenyu hwemunhu hwakutorwa sehwehuku. Vari kuurayana, havasi kutya kuti uyu munhu vari kungoita zvavafunga nguva yavafunga. Ndichikutambirai zvekare pano paTrari 263. Nyaya ndaine zvomuzuva ranhasi inyaya yaOliver Gwama. Oliver Gwama mukomana iye anga aine 23 years. Mukomana uyu anga aine 23 years anga achigara kuShurukwe. Ari kunzi iye aponderwa $15 kusvika afa. Munhu kuurayirwa $15 kusvika afa. Vakaponda munhu uyu mazita avo ekuberekwa. Jabulani Matemai, murume iye ane 39 years. Kobva kwaita umwe anonzi Tawanda Zimuto ane 27 years. Umwe wacho pane vakaponda anonzi Nicholas Gwande. Ndinokumbura kuti zvito zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Oliver Gwama mushakabvu wedu ari kunzi akakwereta mari kuna Nicholas. After akwereta mari kuna Nicholas akamukweretesa $15. Oliver Gwama akazotadza kudzosera chikwereti nekuti ainge aishaya. Akazama kunotaura naNicholas kuti mari yako ndaishaya, asi Nicholas vakatadza kunzwisisana, vakatadza kuwirirana. Nicholas paakazosheedza vamwe vake ivo vanosvika 2 vakarova mushakabvu wedu akafa. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Nicholas kutaura kunoku hazi kuwanika akatiza, asi vamwe vake 2 Tawanda naJabulani kutaura kunoku vari mumwe kwemapurisa. Makesisi aya anyanya munyika yedu yeZimbabwe opedzwa seiko? Uri iwe uri kutonga nyaya iyi, unovapa makore mangani vanhu avava? Kutaura kunoku iye nyakushedza vanhu, akahaya vanhu kuti rovai munhu ane chikwereti changu, akatiza haasi kuwanika. Munhu shuwa kuurayirwa $15 ndo yakufira munhu. Ingozi yaunenge wazvikokera wega mumba, kuzvisikira wega chimoto muziso. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Hama dzangu, ngatidzidzei kudzikama, ndatiwiriranei pane zvese zvatinenge tichiita. Kupera kwazvo rufu takanetsana.